ana makuita nesimba yangu doreni. Vara yenyu doreni. Ati muda ndidzinga muno. Hello guys, masquera say guys. Ha, ndangoti rega ndibvunzewo. Zano ropangano anditi, zano marairano. Ndati rega ndibvunzewo. Just a short video. Kwanzi Hanzi muna babarazi. Today nyararo amarula imboitisi babarazi. Amarula ndo chinjisingamboiti ndomborizi chinonzi babarazi chi. Aitisi babarazi. Ndati ndibvunze guys, ndawana message. Iri kubva kwatinofanwa kuya regai ndichataura mazita kuitira kurasisa vamwe vanenge vari mucomment section vavengi vari kufollowa kuti hama dziri kufollowa dziya. Yabva kumai kukona kuya uko. Zvikanzi kwanzi mangwana meeting uya tosangana nguvai. Handiti ndopana ngoti 1:30. Ndozvandataura. So ava mai vaya vane mwana vari kushungurudzika zvekutodaro. Vari kushungurudzika zvekutodaro because it's like vanhu ava vatouya fire guys. Vanhu ava vatouya fire. Ndofunga imessage yavatumigwa nhasi kuseni. Ivo vazondiforwardirawo manje apa chiti madzoka here ndozviripo because ivo vari kutongowandawo neni kuti pamwe kuda tinogona kuvabatsira kuti vasatore mufana uyu. Imona. Saka right guys, mangwana half nangoti 1:30. 1:30 mangwana. Ndati tionesane. Zano panguva nerako. Zano marairano. Hakuna anoti ndosara zvese ari 1. Latasvika kuya guys. Ndoda kuti ndingoone mapointers on what to ask them. Munonyora mucomment section imomo. What questions should I ask them? And ndopafambisa sei. Munhu atonyanya kutorwadziwa darikateseka. Ndimai vacho vangu vachimuchengeta. Ava ndo vari kutonyanya kurwadziwa zvekutodaro. Ava vari kurwadziwa zvekutodaro. Saka pakaipa. Saka nyorai mucomment section guys. Kana muine mafungiro enyuwo kuti maquestions andingabvunza ndeapi. Ndichameka sure kuti mangwana ndichaenda nekamera but handivaburitsi vanhu ava. Memuchinguva zviri kutaurika kana foni yakaiswayo hapo. Asi ndiri palive kuti muwe zvinenge zvichibvunzika zvitaurika. Asi dei ndanda ndikagona kuti nabamuni vanogona ngokabata zvavo foni chero vakasatadzai vanhu asi mameseji muchinyora mucomment section kuti bvunzai chakati ini ndichibvunza vasingaoni kuti tiri pamhepo. Ndo zvakaoma penyu wenerera diaries. Saka meno guys, mubvunzo kuti tingatanga kubvunza vanhu ava kuti tivaise pakona kana kuti tivaonese kuti vakwanise kusiya mwana uyu ari paari. Ingaa mubvunzo ipi. Tariro ndewedu but handiti kana uchinzi meeting pane zvakagadzirira kunotaura handiti. Zvatofanwa kunge isusu tine mubvunzo kuti tikwanisa nobvunzawo nekuvaonesawo. Antoona like pane mambo kuti ukabvunza mubvunzo kana vari vanhu vanofunga inogona kuvatadza kuti mubvunzo takubvunzwa iyi chokwadi hapana chatosiwa. Inangu ndandagadzira mubvunzo kuti ndinobvunza kuti chikuru ichi ameno kuti ndo chati kudii. Chikuru ichi chiri kupi. Chinani. Tombonzwa kuti vanoti kudini. Handiti vane vasingazivi kuti pamwe tsamba yakafamba ikasvika nekwandiri kuti chikuru chakadzingwa chakatogwa nasisi kana chidhamba uko
chiri kugara nemukomana ne16 years ndokugona kutoti information yese ndinayo taiudzwa kana nababa vemwana uyu kuti mwana asvika zodai kuti vakwanise kusiya mwana. Kwai ask them what their plan is. Mwana anogara nani, why didn't they take mwana? Yeah, obvious izvozvo izvo ndida kutovabvunza kuti ndibvunzewo kuti panga mwana uyu ari baba vacho ari mupenyu handiti makaziva kuti munhu yakaita mwana pakafa mai ava. Chakazoita kuti mwana uyu apinde mumaoko metotauningikiri me promise aripo. Promise, can I aid you? Because hapana kutomira mushe panapa. Promise, can I aid you? Usabudise zvako face. Let me just aid you. Promise ndi ihama yacho. Promise ihama yacho. Promise is the relative. Because mwana uyu anotuka. Truly speaking, tingataura zvimwe tingaita sei. This is a wrong move. Ekuda kuitwa. It's a wrong move. Ekuda kutoitwa apa. It's a wrong move. Promise mwana wasisi va bro wangu va kamwe kufa. Anyway, I'm trying to aid. Let's hope anopinda tikwanise kunzwa kuti iyewo ari kufungei, ari kuiwana sei nyaya, because she's decline. Aka promise you are declining. Now you don't have to decline. Uno accept and you accept. Opinda, I would decline. No accept. I could decline. Right. Saka she's declining. Okay. Saka meno, we need to ask questions because now you guys truly speaking. And the information ekuti mwana hapana umira zvakanaka anga kasiwa ega achitambura ari uko, then all of a sudden wadatora mwana uyu akagara zvakanaka anga chengetwa zvakanaka. How come all of a sudden, guys? Takachengeta mwana uyu kubva ari mudiki ane 2 weeks kusvika paasvika. So I heard kuti vari kuti munoda mari. Guys, can we be asked about munoda mari? Why didn't they help mwana achiripo, baba vacho vachiripo? That's my question. Why Hanzi and this network? Saka unokwanisa kufona here, utazokufona pa WhatsApp. Promise, pa WhatsApp unokwanisa here kufona. Because I really, ndachitoja kufonera after this. I really want to hear pfungwa dzako iwewe. I really want to hear pfungwa dzako because hapana kutomira zvakanaka. I know kuti vana vanotambura. Promise, vana vanonosafa. Vana vanonosafa already. You unoziva kuti one is suffering already. Then ushu hana kujaira life iyi, hana chakajaira, nothing, zero. All of a sudden otanga kuenda anochengetwa nani? Wanofunga chanomuchengeta naye Promise ndiani angamuchengeta naye Promise? Do you see anybody capable of looking after vana varipo here? Because it's no longer about vanakuru now, it's about these kids. And I was of the opinion ndakudzai guys kuti try to kuedit one manje kuti phone number ya Promise iri mu this phone, ndenda kutokata phone ndotanga live nemwe phone so that ndikwanise kumufonera pa WhatsApp, nditoziva mama audios zvakara to send word kutona pamusoro apo. Guys, I don't know what to do, really. I don't know what to do. Mari chero vakavina. Oh, thank God she's here. Promise, how are you? Promise, what you say? Promise, what you say? Yeah, did it right. SIS MELLY more saying. Nacho chakufonera after time. Pane nyaya did it right. So I think you know what's happening. What's your take? Mwana anochengetwa nani? Mwana akauya already kune mumwe mwana ariko. Ari kushimwe wangu rurwadza singaiti chona ndakadai. Comfort akauya iko kanochengetwa nani naye Promise?
uyu promise ndiye anotori hama ipadhuze promise uyu because mwana wasisi vababa comfort saka kuna comfort mwana wasisi tingati chii mwana wasisi vacomfort nacomfort chini uyu itoria uyu ndiyo hama chaichaiyo right. Regai nditore mufoni yangu ndiri mubedroom make ligaisa muri kuona zvidhoridhori zvakanambiwa mumadziro izvi zvimapikicha zvichichi zvevanhu vake vekutiktok. Ndiri mubedroom make mirai ndinotora foni yangu bedroom ndidzoke no promise zvonetsa. Promise did not know kuti mwana aiona nyaya dzemwana every day but anga asiri kuziva kuti mwana uyu mwana wasekuru vake akatozojoinidza musana kunge aenda kukuwo kwasekuru vake vachaika. Ndo paakanoona mapictures angu ndakabata mwana vachikomenda baba akabvisa chinyora zvainyora. Ndo paakazodzoka uku akavhura mapictures angu aya. Ndo paakatanga kuchijoinidza 1+1 kuti mwana uya uku kusisi medu uku plus mapictures ndakakanda pavakashaika papaya kutaura kwaanoita hembe iyi bhutsi dzindodzisiva. Ndo paakandifonera anomuona kuti ini sisi Melly. Ndo paakatanga kuchitaura nyaya ishi. Ini ndakuenda paprofile picture yake ndobva naona muzaya wangu ari paprofile picture pake so there was no doubt kuti ndobva takutanga kutaura manje anomuona. So okay akufona handikwanisa mira nditore mufoni foni. So guys, zvandakuita ndakukata live. I'm cutting the live. Ndouya neme phone then iye anokwanisa kufona apa kuti ndine namba dzake. Saka don't watch it anyway.